mufundisi ndatofara kukuona kudaiko ati kuinza kami ndatosvika makuda kutobuda kana hana chitongoverenga zvangu mauya ndikandapedza ndozoenda kugomo nasi mukuenda kumountain oright saka ndafamba zvakanaka mune prayer ndatombouya kuti timboti tate semufundisi zviri kuitika mazvaroka tingatese kumountain chaiko makuna mata mufundisi handizivi kuti ndingati kunamata here kana kuti mufundisi ndiri kunzwa mweya yakaini mazva mweya uye kuti 3 days ndatone 3 days chezvitohwa mweya unozova kuti uyu mweya wotaura neno mweya unoziva ai ndiri kuunzwa mweya chaiwo mweya ndiri kunzwa mweya ndamazuva matatu chaiwo ndichitonzwa mweya ndosaka ndatouya mufundisi kuti timboenda tese kumountain tinozirina nenditoenda neurihab kunobviswa madrugs mumuviri mako madrugs nini mufundisi mweya chaiwo hauzivi ungauziva mweya iwo mufundisi mweya wakaita sei mufundisi mweya ungauziva imauziva mweya mufundisi ndiwo mweya muchena uri pandiri muzivi mufundisi dai maiziva mweya muchiona mweya uri pandiri ndati mufundisi ndiri kuhwa mweya ndane mazuva matatu aya ndakanyarara ndiri kumba nhasi ndoretatu ndatoti aiwa ina ndichagari chigai ndinoona mufundisi ndivaudze zvandiri kunzwa mwari ngatibatsire dai atibatsira mwari mufundisi ini ndinoti dai mwari akubatsirai mufundisi iwewe ugoti une mweya mufundisi ndiri kuhwa mweya mutseni aish asi mbomira tamba nepfungwa vanhu mweya unoziva rekanimboshedha mufundisi kana zviri kunetsa zvekuti muende neni kumountain kana chibvai masara chigai ndiende kana makuuya musangana neni mberi zvina tenda nekurihab musaende neni kurihab ndatiendei neni kumountain but imi mamusi kuda kuenda neni kugomo its okay chiregai ndiende mimisara mweya mutsena unoziva iwe mutenge shangu mufundisi kwete zvekundiudza zvino